18/27 2026 Basa kapona kuwa mkona kuita 12 vanoti vashumairi vatanhatu nevaimbi vacho vatanhatu moteerera mazita enyu. Muvhangeri wekutanga ndiDaniel Madari AP Bocha. Muvhangeri wechipiri ndiLazarus Nondoro APEO Bohera. Muvhangeri wechitatu ndiTimothy Muzenda MRP Labauma Harare. Muvhangeri wechina ndiEli Jadar 6 Line Baptist Bocha. Muvhangeri wechishanu ndiDaniel Chifire APE Labauma Bikita. Muvhangeri wechitanhatu ndiDaniel Chiwangire 6 Line Baptist Ero Bocha. Kufara kwa apostoli. Zoenda kuvaimbi mwimbi wekutanga ndi Abraham Mupikata 2 Line Profiti Bocha. Mwimbi wechipiri ndi Filimon Chapinga 6 Line Baptist Labauma Bohera. Mwimbi wechitatu ndi Emma Ngoi 2 Line Profiti DRC. Mwimbi wechina ndi Simon Mutibanyoka 3 Line Profiti Bocha. Mwimbi wechishanu ndi Daniel Kalende 6 Line Baptist Labauma Zambia. Mwimbi wechitanhatu Cornelius Momberume MRP Labauma Bocha. Kufara kwa apostoli. Basi ya mtuma. Wasamo. Una munanzosi abatesa mwetu. Hai baba glosi. Hari wangu wao baba glosi. Wao wakati mwa gracia.